Controversial Zimbabwean entrepreneur Wycliffe Chivhayo is facing backlash in Kenya after his name allegedly appeared on a list of foreigners who were issued Kenyan passports. Zadamira mashoko kubuda panguva inonyagwa chinzi storm over Wycliffe Chivhayo's alleged Kenyan passport. Chitiko chavhundutsa vanhu vakanyatsokuona kuti panguva ino inoitwa kunzi Wycliffe Chivhayo kuKenya ndokwaanogara achingoenda achinyorova ma-level meetings nemapresident ikoko zvobuda pachena kuti aiwa kuzoonekwa panguva achilistiwa under a list inoonekwa kunzi ndeyema-foreigners were issued Kenyan passports. Don't forget to subscribe or like or on the bell icon. Tibra mnamoba nyukomchenzi. The list, which is circulating widely on Kenyan social media, allegedly includes individuals said to have been granted passports under special instructions. Reports claim the passports were processed through the office of Evelyn Chelogate, Director General of Immigration Services, with orders purportedly coming from the State House. For context, obtaining a Kenyan passport is not a casual process. One must first have a valid Kenyan national identity card, register on the government's e-citizen platform, and pay the required application fees. Though developments are panoposa, this list ramurukona kuti aiwa mukomana Wycliffe Chivhayo, he is among these individuals vanopiwa ma-Kenyan passport. Chavhundutsa vanhu akati aiwa kuti munhu awane Kenyan passport waanofanira ari a citizen weimomo muKenya, anofanira ane identity card and anofanira kunge akaregisterwa kuma-government e-citizen platforms. Saka chitiko chavhundutsa vanhu kuti Wycliffe Chivhayo zvizvi zviri kumboitika kuKenya uko. Ma-developments aripo muri Zimbabwe auya panguva ino vanhu vachiisa ma-questions pamusoro penhau iyi. Pena comment section medu muzafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa, pena comment section medu musubscribe or like, chata on the bell icon.